Drewmas media inakwira makomo. Drewmas media inakwira gomo. Drewmas media inakwira makomo. Drewmas media inakwira gomo. Aiwa vachumba vanakwira makomo. Aiwa vachumba vanakwira makomo. Drewmas media yakwira gomo. Semazuva eseka tinoti kana tikange taendesa vana sekuru kana vanga vegogochero anobatsira wese tinozotaurawo neruzhinji tonzwa kuti vari kufungei nezvavaitirwa munotondera paya tichienda nagogoma nambara kurushinga kavakagoita basa tikabvunza futi veruzhinji kuti tinzwe kuti vanotiwo kudini. Naizvozvo zuva ranhasi tinoda kungonzwawo vagari vekuno kuchiweshe kuti vatitaurire zvavanofunga pamusoro pasekuru Gusvi vavaitira basa zuva ranhasi tinzwe kuti vazvionawo sei, izhizha here kana kuti chirimo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndonzi honest gudu kana kuti honest chindove. Ndiri shumba nechinanga nchigara mumusha wamachakuchichi. Regai ndiri muzukuru dunzi remachakuchichi muno. Regai nditori mukana uno nditaure chokwadi chaitika. Ndofungana ndakabata chinyoreso changu. Zvaitika zvese ndanga ndichinyora. Mumwe nomumwe wese anga achitaurwa wese ndanga ndichinyora zvanga achitaurwa. Ini ndaona handipokani nedare rese raitwa munomu. Nemba zviro kwazvo pane chinhu chazondifadza zvikuru chaizvo. Taziva zvinezvi panga pachibva nemoto. Asi chinhu chazoda kuti bata panje kuti izvo chinhu chanobata munhu asipo. Asi ndakukumbirisawo iwo Sekuru Gusvi sekutaura kwavaita kuti munhu iyeyu inini nyangwe zvasipo pano ndakwedza kuti ndibate danho rangu rokuti zvimuwane iye. Ndakachikumbirisa kuti kubvira iye zvino sokutsika kwaita Sekuru Gusvi mumusha muno. Nyange mumwe moto watsva usiku kuma 11 imwe imba isana 11. Ndakumbisa kuti Sekuru vachisumuka munomu moto uyu munhu vamubata ari kuziita ngachibva zvamira tobva taziva kuti nemazviro kwazvo handitika dare redu rafamba zvakanaka. Ndida kuti nditende Sekuru nebasa ravaita. Inini kwandiri handina kuona nechikadziso naro, ndaona riri basa tikone zvakanaka chaizvo zvikuru. Ndida kuti ndivatende zvikuru kuti aiwa kubva zvatabva pakasara pakatsva dzimba dzakawanda sei? Kubva mabva imi pakasara pakatsva dzimba nokuti ndingakanganise asi pari zvino dzimba 22 kuingurudi yatsva manherano.
usiku dzadzimba 22 imi mabva musuwa mabvayo panga pane dzimba 16 to 22 inozimaona pane dzimba 6 mabva panapa imimi. Alright, noted. Saka ndatenda zvikuru kuti aiwa sekuru vaita zvakanaka ngati muti uyu ndaubva wadzimurwa kana njuka ngaidye muchokochi vazhinji tosunungurwa kana pane vana vanga vasingaroorwe kana pane vana vanga vasingaroore kana pane vana vanga vasingabate mabasa anditika aiwa ngasu vasunungurwe muchatigare zvakanaka. Tatenda. Antoni Bonde, tinoda kutenda zvikuru pane basa zvaitwa takatarira zvisina chitsotsi kana kufungira. Pazvatangwa tafunga tichiti aiwa pamwe vaudzwa nevakomana vakanga vachifamba vachitaura navo, asi pane zvatazonyatsozoona nemazwi nemazita evanhu vakataurwa nevamwe vakashaya nechekare, asi taona kuti aiwa izvi basa raitwa nemazvo. Ende tazongofarira zvimwe zvinhu zvokuti zvazobuda zvokutsva kwedzimba, dzimwe dzacho nedzaitotsva tichiona, dzimwe tichimhanya zvokutanga takutotya kutoti dzimweni dzenguva aenda kunoona nekudzimura zvichazoya kwatiri, asi toda kutenda kuti kwazvaibva nepazvakatangira zvazivikanwa nemunhu wacho nemaonekero aaitwa, aiwa tinongoti zvinhu ngazvidzokere kumuridzi. Asekuru maitiro avaita nematauriro avaita zvatiratidza kuti aiwa ko izvi ndezvechokwadika. Kana mararamiro ataakuita vazhinji vairarama nokutya, vazhinji vairarama noupenyu hwokuti vanenge vachisungwa. Patazonyatsotenda pakuona kuti aiwa wakanzi wakasungwa zvechoonongo wakasungwa. Asi toda kungotenda asekuru kuti tasunungurwa. Kana vazhinji varipo vakutotyawo kutoti takaramba tichibata zvakazoshedzwa vakutotya nekutopasvika. Dai asekuru varamba vakadaro vachitisunungurira nzvimbo tinotenda zvikuru. Unoyo ari kutaura pano dzinonguva anonzi Evidence Kagande, ari teacher wemathematics panyakudya secondary. Aiwa ini ndiri kupa kutenda kune veDrewmas vanhu vanonga vachatotiigira sekuru. Sekuru ini pachitotanga ndatomboti tagaya timbona tada kumbotora mashiripite kuda kubirirwa. Pandazonyazoona patanga kutaura zita rekutanga rechipiri ndikati aiwa vakakrema. Patazoona vakuzopinda manje mumhuri uchiudzwa vana vakafa nepazona kuti vakumana kwenya anonzi Sting, ndikati iyi nyaya iri serious zvichokwadi ende chikwana kuti yange yatova serious. Saka ini ndiri kungotendawo veDrewmas nasekuru kuti sekuruka tiri panguva yakatooma mudzimba vamusisina kana stovhu chaiche munhu kungopinda nekutotiza vana vachatomborara mudzimba dzeuswa vakutorara kuma next door kune dzimba dzemarata. Saka tiri kutendawo kuti dai sekuru vanyatsongosiya vatinyatsoti kuno kunzvimbo yeChiweshe kudai tichingoti nerudo rwedu imi veDrewmas kuti aiwa maifonerwa zvichokwadi muchidaira muchitosei. Saka ini ndiri kupawo kutenda. Tazonzwawo zvekapfuma takasungirwa isu vana tinoti sekuru ngavatibatsirawo toda kufambawo nemotokari vakomana todzirawo motikari dzekusaiti. Dai Mwari vatikomborera sekuru tikomborereiwo tifambawo nemotikari dzedu tizotakurwa nababa vedu ana amai kana vakarwara tovatakurawo zvino manje kana tichisungwa upenyu tinovatakura nei manje. Saka tinongoti aiwa sekuru ngavatibatsire tikwanikwa mumhuri tisora tichitose tichiwirira nawo. Aiwa hapana kana chitsotsi vakomana ndonzi Evidence Kagande hapana kana chitsotsi apa chokwadi zvaitika fair tichiona. Ini ndinonzi Neli akandiwo yokuberekwa ndakaroorwa pachakuchichi ndinonzi mai Chitate. Tafara zvikuru nokuya kwenyimi veDrewmas. Tinokutendai kunyangwe nesekuru vamatigira mukati mezuva ranhasi. Takangomerwa takarara unongochingofunga kuti pamwe yangu nhasi ndo ichabvira. Asi toda kungokutendai mukati mezuva ranhasi. Ini ndichandazonyatsofarisisa chinhu chokuti mazotaura kuti Joero chakuchichi. Mwana wangu naitozoti ndatozvinzwa nhasi kuti mwana wangu anga akatagetwa. Saka kuzotaurwa kwazvaitwa kawa kunditozoti chafumuka. Kana pane vanga vakangomisa pajangano. Nhasi zvafumuka. Ndochini chandafarira chete kunokutendai. Inini ndinoda kutenda vanhu vemachakuchichi ndovandoda kutanga kutenda vanhu vemachakuchichi vakabatana vakaita chinhu chimwe chete vakawana asawira veDrewmas media vakatiitira zvakanaka vakatitsvagira sekuru ava. Sekuru vauya vakazotibatsira mumusha muno vatiitira zvakanaka nokuti kufungirana kwanga kwavapo vanhu vanga vasagutsikani kuti ndiani ari kuita izvi ndiani ari kuita izvi. Kufungirana chaiko ndiko kwanga kwasimba. Vamwe vanga vachiti pamwe vamwe ari kupisa munhu ari kufamba achipisa usiku kana kuti zviri kufamba sei. Saka toda kutenda sekuru nemafambiro avaita nemaitiro avaita. Toda kuti zvinhu zvakaipa zvose ngazvifumuke kubva nhasi zvichienda mberi. Toda kuti sekuru vasiye vatigadzirira kuti musha uno uite zvakanaka pasasara pane kufungirana kana kuita sei nokuti ichi chinonzi chokwadi chataurika nokuti mazita avataura nezvavaita aiwa tanatsonzwa kuti aiwa chokwadi sekuru vataura chokwadi ende zvatatingafungidziri. Saka tinoti aiwa
Sekuru rambai makadaro nevanhu vemachakuchiti nekushinga kwamaita nevedrumas media. Aiwa maita basa, tinoda kutendai. Nonzi Lucy Pemba, ndozita rokuberekwa. Aiwa ndoda kungotenda Mwari nezuva ranhasi kuburikidza nasekuru neDrewmas. Ndoda ngokutendai. Ndinoti Sando kuDrewmas, Sande kuna Sekuru. Mazviri. Ini zita rangu ndinonzi Frank Kagande Nyakudya. Ndini mutungamiriri wemusha uno. Nhasi handiwane hope nevaenzi vatitsika pano. Kuberekwa kwandakaita kusvika pandiri pano nokuchembera. Ndanga singamboziva kuti ndichasangana nezvakadai nematambudziko atiri kuona mumusha mangu. Zvino nhasi ndinotenda Mwari nevari pasi vatitungamirira kuti vaenzi vauye vazotununura. Ukaona hama ichiti ndashaya kwokugara, ukangonzwa tsitsi sina kunobvunza kwaakabva, hokoyo ingozi ndiyo yatakawana mumusha medu. Nokuti paitsvagwa pokugara ndaivepo ndiri mukomana. Zvino munoona zvaita musha wangu, zvinopisa misodzi. Varoora, vana, vanin'ina, hama dzangu dzese, kushaya hope usiku, nemunhu akatochengetwa mumusha muno, mumusha mangu. Asi mwana womuno akati mutupo mumwe chete tiri vamwe chete. Ndo zvakatambira tsitsinyoro dzinobaisa, dzakaipa tsitsinyoro. Akauya kumba kwangu, auya kuzobata maoko, akanditaurira kuti inini ndakandichikumbira kuti nhumba yasekuru Gutsa ibve pedyo nomusha wangu. Ndakamupindura ndikataura ndikati nhumba iyoyo haibve, nokuti kuuya kwamakaita pano uri mudiki. Vana baba vamakauya navo pano vakakumbira kuhama dzavo, saka nchiti tsitsi dzinobaisa. Ya ndiye murume wataurwa iyeyu, ndiye anga ari mubhureni mangu, ndiye anga ari mupfungwa dzangu. Inotenda. Vesuma ndinokutendai. Shumba mese makadai hamunete. Zvese tagara tichikuonai pano urombo uroi. Ende kana mukatifuratira togara tingotaura nezvenyu tateterera vazukuru. Ndaona pane vakambouya vakakumbira pekugara mukavapa. Ini ndoda kuuyawo. Asi handina hangu uromba. Nzvimbo iripo. Asi zvinondangwara. Tombotanga tambofambawo. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Aiwa katinonzwawo manyukunyuku veDrewmas media kana tichinge tichitendwawo mushure mebasa pane kungonzi hoyo zvinobva zvatipa kurwara mupfungwa, mumwoyo, nekupisa kuri kuita kunze tinobva tatopera simba. Asi kana zvadai aiwa tinoti tinotendawo zvakare nerutsigiro rwenyu muri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Zese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Wakambonana, tichazonana nerimwe zuva. Hama dzangu. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Wakambonana, tichazonana nerimwe zuva. Hama dzangu. Ini ndakwenda kwandinoshanda ini kure. Andiziwe kuti ndodzoka ndire mupenyere. Hama dzangu. Imi muri kuzara, andiziwe kuti ndokona muri wapenyu. Hama dzangu, takambofara wani
Takambo Faroni. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Iwe makiwe mkarango. Iwe makiwe mkarango. Goodbye, my friends. Drewmas Media. Goodbye, my friends. Taking you to another level. Goodbye, my friends. Wakambonana, tichazonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu. Inida kuenda kwandinoshanda ini kure kure. Andiziwe kuti ndodzoka ndire mupenyere. Hama dzangu, hama dzangu. Imi muri kusara andiziwe kuti ndokwana muri wapenyu. Hama dzangu. Takambo Faroni. Takambo Faroni. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Ah!